Pane mashoko ari kutendera pasocial media ari kuonekwa kunzi yes, mungaona zvenyu vakomana veThe Regime vachiuya vachitaura mashoko achiti musateerera Bomshogeza zvavari kuita zvimaplans ekutsvaka mari and the likes, but their question yava kuzobvunzwa manje ndeyekuti imimi kana muchiti tisateerera Bomshogeza kwemimi muri kumuteerera one muchidhibuleya masoja. Saka ndamira mashoko anobuda nyorwa panapa kuti bosubscribe like kuti on the bell muchipinda pane mashoko anobuda achitogwa panapa naadvocate Fadzaima here anobuda nenhau achiti ambosima pictures amuri kuona emuHarare CBD awo musina kana vanhu uye achikubvunza a simple question to the leadership yenyika yeZimbabwe vaibuda vachitaura mapressers panapa anobuda nyora achiti good day Nick Mangwana, is this your definition of business as usual? We need new leaders. Ndimairo ari kupinda achiti aiwa vana Nick Mangwana ndiwe amunoti business as usual here, amboti musi wa31 ndichange riri business day as usual semazuva ese moona vanhu musina kana mastreets matoda nemamwe magovernmental shops nemamwe magovernmental supermarkets nemamwe maoffices egovernment akatovharwa, so which means people they are not complying kune mashoko anotaurwa nethe government pamwe nemutungamiri wenyika vanenge vachiti aiwa on 31st of March change iri a usual business day. Mashoko ari kubuda panapa tiri kuona kuti macritics ari kuchicriticize achiti aiwa kunyange zvedu tomboti kugeza haana kutumira signal, kunyange vanhu avo vakaitarisira vachitoziva kuti iri kuuya even maadress ake yesterday night akataura achiti tiri kuuya tomboti aina kureceiviwa, but we have seen kuti people now vanhu kuti voda change vari kutoida kutopinda mudzimba dzavo vachizveloka up zvotoratidza kuti people vatoda safety yavo, vatoda kuti vanoda kudemonstrate vademonstrate vaite yes because they trust and believe in Geza kuti aiwa anogona kuita something chinoita kuti nyika yeZimbabwe iendere mberi. Ngotise mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa pane comment section medu mafungiro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.